navo ati varume Jesu chiedza vanamata Jesu chiedzawo aiwa ndinotenda dai baba dati varume togara nava kangokunda togara navo ava aiwa ndakumbira ndati varume vanotichengeta vari wedu vazotichengeta isu aiwa tinotenda dai baba kusikirana harini. Haleluya. Rugare. Tsika dzakafanira patafura yaShe titore nzvimbo dzedu dzekugara. Haleluya. Pane vari kufara here pakati penyu? Mwari ngavapfurire mberi nekuramba vachikuitirai zvakanaka. Pane vauya here nechinangwa muzuva ranhasi? Mwari ngaapfurire mberi kuzadzikidza chinangwa cheshoko ravo rirambe riri mamuri kusvika nokusingapere. Paita vamwe vanyarara vakatadza kuti chinangwa chavavinga ndechei? Chinangwa chamavinga ndechekunamata. Rugare. Ndinoziva kuti kune zvinokumanikidzai. Ndinoziva kuti kune zvinokutambudzai. Ndinoziva kuti mune zvamunoda. Ndinoziva kuti mune zvamunoshuvira. Zvisingazikanwi neni chete nhume yaMwari, asi Mwari vari kumusoro kudenga vanozviziva kuti mune zvamunoda. Rugare. Rugare. Ndinokuramba ndichikusimbisai kuti mudzokere kubhuku raExodus. Mugoramba muchidzokera zvakare kubhuku raDeuteronomy kana tapedza Exodus. Pane nyaya yamuri kufana kunzwisisa yekuburitswa kwevana veIsraeri kubva muIjipita vachidzokera Kenani. Mujeni yavakafamba iyi mune zvizhinji zvakaitika. Mujeni yavakafamba vane zvavakasangana nazvo. Chaivakundisa murwendo kuramba vachienda kunzwisisa kuti akavatungamirira angozviita chete reka zviri kuitwa naMwari. Amen church. Amen church. Saka nemi nhasi pamakagara paimba yaMwari, nzwisisai kuti nzvimbo ino rakamhenge riri sango kandi rakange riri dongo. Ndokubva rachinjwa ndokugara zita raMwari yaimba yaMwari. Saka parugwaro ruchakusimbisai kuti mukufamba kwose kwatiri kuita nezvatiri kubata, kunyangwe hungava urwere, angava matambudziko emari, kunetsana mumarriage, kurambana kwehama, kunetsana mumadzinza kana mumafamilies, muchaona kuti mukaverenga Exodus kusvika yapera, muchanzwisisa kuti zvakatenge zvirimo vanhu vaimukirana asi vaiyananiswa nekuda kwaMwari vari kumusoro kudenga. Pamuchabata bhuku yaDeuteronomy, muchanzwisisa kuti vanhu vaingochengetwa chete nemitemo, dzidziso nemurayiro. Ndo zvakaita kuti vakwanise kunzwisisa kutaura kwaMwari mavari. Kana mabhuku maviri asina kugara pakati penyama dzenyu, tingaprofite zvakadii, tingaite minana yakadii, tingakupai munamato zvakadii, asi mimi naMwari wacho ukama panenge pasina. Haleluya. Rugare vanoda Mwari. Kana machengeta mabhuku aya, makuzoverenga New Testament, muchanzwa Jesu akutaura kuti wese akagamuchira ini kana kuna Baba vari kumusoro kudenga, muchanzwisisa kutaura kwavo pakati penyu. Nemiwo muromo yenyu ichava nesimba, muchava nesimba rekugona kuti gomo ibvapa ugoenda. Kureva kuti tokwanisa kutochinja gomo riri pagari mwedu, motoritina kuti ngari mboenda kuseri kuchibhutoko rogara kana kudendawo.
nekuda kwesimba rinenge ragara pakati penyama dzenyu. Haleluya. Rugare vanoda Mwari. Vamwe vanoita mubvunzo inoti, ko ndinogorwarirwa seiko indanga ndiri kuchechi? Ndinogorwarirwa seiko ini ndichinamata? Ndinogonetsana nemurume seiko ini ndichitenda kuna Mwari? Ko murume anogondirova seiko ini ndabva kukereke zuva ranhasi? Pane chinhu chada kuti munzwisise. Pangachiita mubvunzo kuti ko basa rapera sei indanga ndiri kumberi kwemunhu waMwari? Ubate zvakanaka kuti Razaro yaiva shamwari yaJesu. Maria naMarita vaitombowana mukana wekudanana naye Jesu. Vati nzwisei kuti zuva rekurwara kwaRazaro, Maria vakatenga watombogara kunoshambidza tsoka dzaJesu. Achipedza kumushambidza tsoka, shoko richisvika kuti wamunoda uya warwarisa. Pane nyaya inoda kusara wakabata ipapo. Panzvimbo yekuti Jesu auye zuva iri uye nekuti Razaro aponeswe nguva iyo, pane chinhu chaifanira kusara chakagara muna Maria naMarita. Chinoti kutenda. Ngatimboti kutenda. Ngatimboti kutenda. Ngatimboti kutenda. Chinhu chinonzi kutenda chiri stubborn uye chakakura, chinonetsa kugamuchira. Shoko rasvika vaitarisira kuti Jesu aifanira kuya baba. Iye ndo paatoronga hake jeni rekuenda kuJudhea. Paari kuudza vadzidzi nyaya yekuenda kuJudhea, ari kutovaudza kuti ndakavanzwa vachikuranga nekuti vanoda kukubodai. Iye anoti, cherechedzai nguva dzenyu kuti inguva iyi. Ndiani wose akafamba masikati akagunwa? Ivo vanoti kwete. Rugare. Rugare. Ukagunwa chete ndiye achafamba murima. Saka zuva remusoro mugovera randinokudaidzai kuti uyai mutandare muchinamata, uyai muvake ukama naMwari. Riri pashoko rinoti, ivai muchiedza chiri kuna Jesu Kristu, ivai muchiedza chiri kuna Mwari vari kumusoro kudenga. Mova nekutenda. Kutenda chiko chinhu chisingaoneke nemeso, chinopuruvhika kana chagara pamwiri wacho. Amen church. Amen church. Anoaparijire munamato nekutenda asina kuti upozvo kuva kweto urima hwakawanda. Kutenda ikoko kuchadyara ruponeso maari. Rugare. Saka uchiona kuti panozouya Jesu anotosvika, vaFarisi, vaJudha, vabva Jerusarema vakaungana vachibata Maria naMarita maoko. Asi pavanoona kuti Jesu wasvika, vanoenda vachimhanya vakange vari naye mumba, vanobuda vachiteera kuti akuda kunochema here ari kubviro. Vanoenda kunochingamidza Jesu. Ivo vanoti, dai Jesu maivapo, hanzvadzi yedu heidi. Iye anongopindura anoti, rangarirai mashoko andakakuzivisai. Ko kutenda kwenyu kuripi? Izvi zvose zvaitika kuti ukuru hwaMwari hudi huzadziswe, kuti vanotenda nevasingatende vagone kutenda mandiri nekuna Baba vangu vari kumusoro kudenga. Amen church. Amen church. Saka nyaya huru yatiinayo ndeyekutenda kuna Mwari vari kumusoro kudenga. Haingori chete panyaya yekuti padatotaura ipapo Mwari wacho ngaatopindura chiite kutanga kucheka mareko dzako kuti iwewe naMwari wacho mumbori neukama hwakadii. Pane zvinhu
iye otadza kukupindura ucharambana nekereke. Hauna kuramba nekereke yeprofita kana kuti yemufundisi, warambana nekereke yaMwari. Amen church. Amen church. Saka ndopanda kudzoserai kuti ende kuna John 11 munocherechedza kuti uyo achipedza kushambidza Jesu nekupukuta tsoka dzawo nebvudzi rake, Lazaro ndopaari kufa. Chaingodiwa chete kutsunga kwekutenda kwawo kwakadyara kuti Lazaro agomuka. Saka pane zvakafa muupenyu hwako. Utano hwakafa, mereji yakafa, bizinesi rakafa, vana vakafa, kubiwa njere chaiko. But pane chinhu chinonzi kutenda muna Kristu. Chanoti kana chagara mamuri, pane mweya uri kufana kuona. Inoti chaunoti chafa chinomuka zvakare nekuda kweruoko rwaMwari. Kuti Mwari ari kumusoro kudenga akukomborerei, akuitire zvakanaka mukuverengwa kweshoko raMwari, kuburikidza nezvose zvatinoshuwa kunyangwe nekukumbira pamazuva edu eupenyu. Haleluya! Rugare achibvesa maoko kuna Jesu. Pane ere munhu abatsirikana? Ari pera abatsirikana? Mabatsirikana ere mani? Handinoda kuti mungoudza vanhu 2 minutes chete kuti mabatsirikana nei. Amen, amen. Yes. Amen, amen. Amen. Batsirikana nacho ndechekuti ndishuya kuchechi nosangana nematambudziko ose. Amen. Yes. Kurwarirwa, kufirwa, kusangana netsaona dzakasiyana siyana. Ene kana ndiri muna Mwari adzizive kuti zvandinosangana nematsaona akasiyana siyana Mwari andisiya. Kutaura kuti kuna Lazaro akafa akasvika pakutora akanhuwa. Amen. Asi nekuti akafa ari mumaoko maMwari akasvika pakurangarwa kuti akamutswa kubva mufa wangaita. Amen. Saka izvozvo zvinzwisisa kuti ugona kusvika pakusangana nedambudziko tiri mumaoko maMwari, asi Mwari anosvika pakutora zvimwe zvinhu zvatisingatarisirwe nazvo. Amen. Anondisimudza nazvo zvinokubatisa pandaita ikoko. Amen. Maoko kuna Jesu. Saka ndichipombera ndiri kumva ndati gore redu isu maKristu patakutopinda pamutambo watiri kupinda watakatemberwa kunzi tinofanira kuva nemitambo mikuru mitatu pagore rimwe nerimwe. Mutambo wechitatu ndokutanga zuva ramangwana 5 chipedza musi wa 11. Kunoti pane zvatiri kufanira kutenda Mwari zvavakatiitira kubva kwese kusvika kwatiri nhasi, nezvataakukumbira kuvambika kwerimwe gore. Saka kana kune zvakafa kuseruka, zuva iri zviri kufanira kumuka nekuti Jesu uchange uripo. Zuva iri zviri kufanira kumuka nekuti Mwari vanenge vachibatana vachibata nesu. Toti Mwari vari kumusoro kudenga vaende vakutungamirire, kureva kuti imi muri pano nevane mabranchi atinawo akakomberedza, hama dzatogara nadzo kumakomuniti kwatinogara. Nyaya yatida kuunganira pano haisi yevana veimba yevaTesaronika Apostolic Testimony Church. Ndiye munhu wese anotenda kuna Mwari, neasati ane kutenda anoti handina chandati ndaona chandati ndaitirwa naMwari, ari kufanira kuva pamutambo upi iwowo agosangana nedzikinuro iri kubva kunani? Kuna Mwari. Saka toti Mwari aenda akusunungure, aenda akutungamirire nekuti ropafadza. Kureva kuti kukombera kwangu kuri kuti ngatirambe takashinga mukunamata. Amen. Ngatisamirai kunamata, ngatipfuurire mberi pakunamata, uye shoko raMwari ndo ngarigare pamwoyo yangu. Zvekutukana, kushoropodzana, kudzikisirana, kunyeyana, kuzvikudza, zvose izvozvo manyawa anotibata nekuda kwezvatiinazvo. Asi zvose izvozvo kuna Jehovha Mwari hazvina maturo. Mwari ngaakuitire zvakanaka, tikomborerwe naShe nekuverengwa kweshoko raKristu. Gogo mabatsirikana here? Avari paseri, sumukai. Mabatsirikana here? Chiregei kutambudzika. Nyaya yenyu iri kuzikanwa naMwari. Hondo yevana yakatangira mukuparadzika kwemadzibaba avo. Pane nyaya yatofanira kuzotaura pamusoro pekuitwa kwenyaradzo kana kutambwa kwemakuva mumusha yevana. Pane zvinhu zvisina kujeka pamusha wemhuri dzani, wemhuri dzenyu. Uyo wamuri kuchema muchiti ari kuchizarira anouya. Ndati anodii? Anouya. Zvakaitika hazvo. Madhokotera enyika anofanira kuona kuti njere dzake pane mamwe maitiro anombodii? Anomboitika. Uyezve tichanamata kuna Mwari kuti vanofanira kumuwanira apiwo inofanira kupinda mukoti. Apiwo ichipinda, vatumwa vedenga vanofanira kunomira naye
mwana ukodzoka ane nguva yakadii ari kuchizarira sorry 5 years makambonokumbira wapiwe vakaramba makorokota apiwe yakudai apiwe yakudai zvekutaura ndakamira pano kuti zvichida wiki ratiri kutopinda iyi ofanira kusangana nemeseji inoti mukomana anofanira kumboapira kupinda zvakare mukoti ipapo ndopada kutaura nevakomana vedenga vanofanira kunomira naye kana vachinge vamira naye toda kuzwa denga ramwe anofanira kudesera mingu kana nemwe mwari ngaakutungamirire mhosva iriko zvakaitika zviriko ende ndazvinzwa kurwisana kuriko pamhuri kunetsana kuriko mumhuri kunyange vakarwisana kusvika utano hwatiza kati upenyu hwaenda asi tiri kuti mwari vane zvavanofanira kuita pamusoro penyaya ipi iyoyo mwari ngaakuchengete ndataurira shoko iri kuti rigare pakati pomwoyo wenyu kuburikidza nekudyika kuri kuita mwoyo wenyu mangwanani masikati kunyange kuwira kwezuva muchiti achadzoka here mwana uye mhuri yandakasiyirwa ndichaichengeta sei nyama isisina simba ndakwegura ndaakuremerwa ndichavapei pane chekudya vachaenda kudzidzo sei mwari akupindurai komborigana mwari ngaakutungamira ndinoda kuti anoimba aimbe ndichapedza hangu kuzotaura ndichisunungura varume ava vamhanye kwauda kuenda tifanane